Masquera say Mure Zimbabwe, welcome to our channel Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kariki kuchanga kukuyapa neno channel, please don't forget to subscribe. Kana uchinguwa karaka subscriber, don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe takuigira nyaya kuitika ku South Africa border post uko kune operation ikuitwa ne South Africa ne military ya ku South Africa, military ya ku South Africa ine operation iri kuita apo iri kubata MaZimbabwens adakupinda pa border zviri illegal sakutaura kwatiri kuita kubva operation itange pabatwa about 35,000 MaZimbabwens abatwa paBedbridge border post anga achida kupinda zvisiri pamutemo muri Zimbabwe. Pane video ratakuigira ratoda kuti muone kunomira mushe MaZimbabwens ari kubatwa paborder achipinda muSouth Africa. Ona video iri muti zvamurifunga pamusoro penyaya yemucomment section. Vazhinji vataurai vachiti kubatwa kuri kuitwa MaZimbabwens aya kuratidza kuti hazvina kumira mushe muZimbabwe. People are going kunze kwenyika vachitsvaga magreener pastures muri Zimbabwe. Saka ona video iri mutudzi zvamurifunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Come down, my friend. Come on, blast. Ndana maguma ya. Nishimongani kufa. Why is it like you are sick? Are you dying? Bafana, are you dying? Hey, the owner of this place, yeah.